The SADC feels pressure on SADC to resolve the Zimbabwe's 2023 elections results dispute ahead of summit. Azvinangambomira mushe muri yeZimbabwe, vanhu vari kunzwa ma-speculations protest pasummit. Tiri kuona kuti SADC iri kufaila mapapers aiwa ichiendesa kuSADC ichiti aiwa zvinangambomira mushe pasummit iyi. Sana pena mashoko abuda nemuSADC achitaura pana weSADC muzoro anasi notivwa subscribe like otina on the bell icon. Nomonyo kwa muchinzi Citizen Coalition for Change SADC de facto Administrator Jameson Timber has challenged the Southern African Development Community SADC leaders to provide the people of Zimbabwe with a conclusive resolution to the disputed outcome of the 2023 general elections. Timber's remarks come as SADC prepares to hold its annual summit in Zimbabwe this year. The SADC faction loyal to former leader Nelson Chamisa has maintained last year's plebiscites were rigged in favor of the ruling ZANU-PF party, a claim that has been echoed by various democratic and international observer missions. Don't know tikona kuti panapa Jameson Timber anopusha nawe kuti SADC ngaipe conclusion tisiyo muripoti imimi yamakauya mukanyora muri kuti kudii naye because mangoinyarara muchataura nayo mautaura nawo yesummit iri kuitika muna August nezveuchairmanship, but musiri kupe conclusion pasiyo muripoti yakauya kaoneka kuti aiwa Zimbabwe is not a democratic nation, not ena kumita standards for a democratic nation. Zvinotidzai mafungiro enyu vari kudii pamusoro mashoko abuda aitaurwa panapa nefaction iri loyal kuna Nelson Chamisa. Pene comment section medu saka uno subscribe kulike tinotira on the bell icon.